aiwa aenda mukuru ningirira meno muti chiko nazo zvinzvayo handiti meno mudhara ningiri ndo zvinzvayo chibaba chenyu chicharowa pasi mudhara pakaipa vakadhiniwa manje vanotanga kuganda vangodhiniwa kuti hamukuteerera chibaba muda seko mudhara bo hanziko chimbotiudzai ningirini zvinhu zvacho izvi chimbotiudzai zviri pamwoyo kuti mwedu wataitamba naye wataishanda naye ndindesupe kuti angaende nekukasika kudai hatina edu zvatokwanisa kuita but kungorwadziwa kuti mukomana tisiye upenyu hautengeke but mawana dai zvaikwanisika tsoka mukomana ende racho rakanyanya ndimarwadzo zvakare marwadzo chete hatina aniri muromo kuperera chaiko ende futi nenguva yatiri necovid hatisi kukwanisa kunyatso muchema zvatinyatsoda chaizvo chaizvo so pakumauipapa totonziwa message space so tichangochemawo tiri kwatiri ko mukati macho mugedhi maye makamira sei muringodiwa 30 vanhu vekukama chete 30 ende mumaiziva he was loved by many munhu wevanhu so tichangochema mukomo ikandiende polisi naone yauya